Muri Zimbabwe pa weekend sezvamunoziva kuti aiwa Idi Mnangagwa anoatenda Sadc Tracker meeting apo painoonesana kuti vanoresolva seiko madisputes kana kuti zviri kuitika kuDRC neMozambique. Asi zvichiendera mberi nenyaya iyo toona kuti aiwa zvinonzi Idi Mnangagwa ndiye aiwa upcoming chair weSADC. Muri Zimbabwe noona kuti Nelson Chamisa panobva pabuda nhau dzekuti aiwa ari kuadvocata kuda kustopa Idi Mnangagwa kuti agowana chairmanship weSADC. Muri Zimbabwe sarapinda munhau zvizere nokurudzirwa subscribe ulike tina on the bell icon. Tamuchira mabdets anokupa pano paZim News Live. No now that since the country's most popular and charismatic politician Nelson Chamisa is taking steps to prevent President Mnangagwa from assuming the chairmanship of the Southern African Development Community SADC. Their primary contention stems from the widely disputed national elections held on the 23 August 2023, which Chamisa asserted were rigged. Zimbabwe's electoral processes last year drew widespread condemnation from international observers, including SADC itself. Chamisa's move underscores the deep political tension within Zimbabwe and the broader region as stakeholders navigate the fallout from contentious elections and strive for democratic integrity within SADC's framework. Ndo macho kari kubuda chagwa na Nelson Chamisa chiti aiwa ma-elections akaitika muZimbabwe aiwa akamati nyangwe SADC yatoona kuti aiwa they were flawed. Muri Zimbabwe ndo zviri kunzi main reason Chamisa ari kuti ada kustopa Idi kuti agowana chairmanship. Samburi Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko Nelson Chamisa. Pinda comment section medu musangano subscribe ulike untina on the bell icon. Tamuchira mabdets anokupa pano paZim News Live.